Advocate Nelson Chamisa, itai kuti ahoy izveso, show me the signal. Muri yeZimbabwe ndakakuudzai inini 3 days ago ndikati Advocate Nelson Chamisa vataura vakati zoni, don't worry, ndichaita something chichaprova kuti I'm still in Zimbabwe, ndichirimo munyika yemadzibaba. And a lot of people were confused nema-theories aibuda achitaurika pachinzi Chamisa are based in America. But vanhu vakavhiringidzwa nenyaya dzema-networks dziya nyaya dzekuti munhu anomboenda kunigirigini account yake inenge ichibatsirwa kana kuti iri based in America, because pane munhu anenge achibatsira kucontrola that account for my reasons ekuti haizokwanisa kunge ichihekwa ichitwa sei, because pamashure apa mukomana akambenga akahekerwa account and everyone knows that. Vanhu vakaona chinhu vakapopota, vanhu vakataura zvakasiyana-siyana, nyika yese yanga yakabatira hana mumaoko chitaura kuti zoni Chamisa shuwa ahekerwa. But nhasi zvinhu zvazongobuda pachena kuti Chamisa achiri muZimbabwe, proof yapo, V11 ravapo. Handisi kuziva kuti vanhu vaya vari kunyarira kupi izveso vaitaura zvinhu zvisina nebasa rese. Ladies and gentlemen, tine zvinhu zvandoda kukuratidzai panapa zvimwe futi, ndoda kuti munyatsoteereresa, munyatsotora nguva yenyu. But ndisati ndadaro ndabva ndatongoshandisa mukana uno. Kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company wobva wavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit, pane company inonzi Education Research inotungamirwa nana mukoma Owen, ndo vanokwanisa kukuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit, but unofanirwa kunge uine passport yako iri valid, iyoyo wakapinda nayo paborder, iyoyo inopedza masports. So contact mukoma Owen on the numbers that are showing on the screen. Vanobva vakuitira skillful racho, zvinhu zvoita se zvotokufambira. And the advantage yekushanda navo ndeyekuti aunide kutravela kuenda kune maoffices avo muPretoria, unoitirwa uri kwauri ikoko, ivo vatori kwavari ikoko. Maprocesses ese vanenge vachikudza kuti ichida kudai so, ichita kudai so, chihunza chakati, senda chakati toni, ita kudai so, zvotofamba zvakadaro. Namba ndakusirai pascreen. For now regedzai timboita nigirigini tikunzwisei zvinhu zviripo apa rikupisa. I hope kuti muchange makamirira chinhu chichitaurwa icho. Kulenti wakadiko nevamwe vese nebasa tiri kuzviona uri kutisimbisa. Pamwe pacho tinombonzwa kuneta, so tototi rega ndisiyane nazvo izvi, handisi kwanisa kuzvichinja, but ndozofunga futi kuti iroro izwi rangu rimwe chete rinochinja something. Toda kutenda nekubasa hwese ndiri kuzviona zvinezvi watoka monya kadiki uri kufamba tichiti pasi neZANU-PF, ende hatichatodi kuinzwa baZANU-PF. Asi dambudziko rangu randauya naro nderekuti ndaita dambudziko rekuti where are we going now? Zvinhu zvaakungoitwa madirativhange muZimbabwe, wachari kutonga asisina basa nesu, ava kuti vakandivhotera vacho haana basa navo, vanova ndisu vaari kuti takamuvhotera. But mubvunzo wangu uri kuramba uri kubvunza kuti saka where are we going? Kana baba venyika vasisina basa nevanhu, mudzimai wavo anonogwadamira chitunha uko muprofita vakafa, chii ichocho icho? Vanhu vachitambura, mai Munangagwa, people are suffering. Muchizvitarisa henyu imi michero vana venyu vari pamusoro-soro. Maplanzi enyu tiri kuanzwa kwazvo ari kuitwa emunhingirini kuti vari kubva vada kuti vati vakaisa Tagwirei pana vice president, time Munangagwa obva vati ndachembera, time obva vati vana vavo obva vaenda pamatop post. Imi vanhu vaMwari, takangonyarara here? Kule ndinokubhiga, I salute you, because ubasa hwauri kuita soka huri pamusoro. Ndiri kuti chiiko chiri kuda kumboitwa? Inini vanhu ndinorwadziwa nevanhu vanotaura nezvaChiwenga.
kuti Chiwenga gudo guru ari kumboitei, achaitei ipapa pamuri kuramba muchingomuti Chiwenga gudo guru. Hapana chaari kumboita. Did he say something? Nothing. Nhamo yedu ndeyekuti isu vana veZimbabwe ngatisumukei, kana achitiuraya kanyika yese ngaatiuraye, ngaatiuraye kanyika yese, because izvi hazvichaiti izvi. Idi tikati vava kurara mumagumbeze zvatakaita izvika, Mnangagwa ari kutoita Zimbabwe imba yake, munda wake, vanhu vake, vazukuru vake, ndozvaari kutoita. Zvandaimbonzwa kuti one party state zvezvika, ndazviona muZimbabwe, munyika mangu. Mandiri kuti here tofa here tisina kumbobatawo chinobatika, kuti ivavo vane mari kare, vana Chivhayo, vana Tagwirei, vanani ndongoramba vaine mari, isusu tichitambudzika. Vana vatakadzidzisa kungowanawo mapinatsi iwayo muti mabasa turiko, vamwe vakatotiza vatori kuSouth Africa, vamwe vari kuBritain, vamwe vari kupi, asi vakangogara, asi kugara muunhapwa. Kana uri places like South Africa, you are in Egypt. Tiri vana veIsraeri, vana veIsraeri vari muEgypt vari kutoda kununurwa nedenga kuti vana vangu varwadziwa ngavachibuda. MuSouth Africa hamuchaiti, kune variko hakuchaiti. Kumwe kwacho ikoko kungoonekwa kunge munhu asina kana maturo. Ezvino UK yaane mitemo mitsva, ivo vese vakamhanya inonzi maCOS aya vachinjirwa mitemo zvisingaite, zvokuti unokungura kuti kudzokera kumba kuna amai kuri nani. Amenowo kumwe uko kune kuri kungochinjwa zvinhu zvokuti vana vachashaya kokuisa musoro. Tiri kuti nhai tiri kumboendepi, vana veZimbabwe ngatisumukei. I know kuti tinotya kupinda mustreet, but toramba here tichingotaura pamaaudio. Uyo kaari kungoita zvaari kuda, anatagwirei vaakutokambena kufamba mumaprovince by province achitaurira vanhu kuti ndini ndichange ndaa president wenyu. Mabenzi asina kana nependi yekupfeka, mabenzi asina kana nechii chose chekudya mumba, ndeari kumhanya achiti 2030 vanenge vachipo iwo unei. Kurudziranai navaMnangagwa muchiti 2030 vanenge varipo, but unogara uri tsuro isina yemubhuku, isina chinhu, tsuro isina chinhu. Kurudziranai zvenyu, ivo vachikwira vachienda kumusoro, imimi muchingofa nenzara. Kurudzirai zvenyu vachienda kumusoro, imimi muchitambudzika, muchifa. Hakuna zvipatara, hakuna mishonga, hakuna zvikoro zvitsvinu, maticha haachadzidzisa zvine simba nokuti havasi kubhadharwa zvakakwana. Mapurisa haachaita basa rawo nokuti haasi kubhadharwa mari yakakwana. Masoja ariko uko akabata pfuti havana kana simba racho, vakangonyarara kuti zii. Asi musafunga kuti havasi kutambudzika ba masoja nemapurisa vari kutambudzikawo, asi vanongonzi endai munodai, endai munodai. Kusvika rini vana veZimbabwe? Asi zviri kuda kutangira pane imimi makabata tsvimbo, imi makabata matiegazi, makabata pfuti masoja. Chiri kumbokutadzisai kuti musimudze musoro one day kungoti no, enough is enough. Vanhu vaMwari ngatisumukei. Mnangagwa ari kutoita empire yake uyu, takatotarisa so kuita empire yake, takatarisa kudai. Regai tisiyire pano, but ngatisumukei. Inini ndinotomira kana zvatonzi ngazviitwe ndichaita 860 ndichatoita, because ndarwadziwa ini, ndarwadziwa kulenda, handichatozivi